Richi. Can you look upon the face? Zakaoma. Chizakaoma naye vatomunyo. Watojoina zetimu remalugupu. Vanhu vemuAfrica makuchena pasi. Zoda rakasonwa zvakanaka. Africa inata yasonwa nechafu. Unosoniwa ne? Saka Africa yacho muitore kuti musoni. Africa yacho. Manje ungati kufanana naye. Napamoyo. Paya ndisvike habono paya. Paya bono. Pana mararusana ndisvike zvepaya. Mamoyo unozinyanya. Unozvinyanya mamoyo. Ndakaona nechimwe chishoti cheiwayo manhike nyamazuva newayo. Chogona kudovanana rimwe zeproni zivide mararama naro makuseni. Rida uti nditi mkomejuni uti riti zvero. Hazvidiwo chimunhu chifu. Kune njenjenzi ari padivi penyu iyo. Ndingozviwa maji. Iyo. Mune mchimbonyereiko munhu naye vedu iyo kunyeya kutaura chokwadi kunyeya akafigwa rega yapfeka akadaro ndingozviwa tokuziva ini ndinoreva zvese inini ndinokamuka ndinotokurevera kana mukangonyeya mamoyo ndikangoona achitarika ndodomuudza chero pakaita mavhidhiyo 10 mafoto maaudio atoramba chirupiki zvendororamba zve kuti handisiri ini apa handibvumi zvakadaro tichava asiri yakadouraya murume handichazivi zvotodai mizvo izvozvo zvotodai kana murume angagwinya kana izvozvo handizivi zvotodai mizvo zvotodai mivatomonyongo ndimi motoziva kuti murume wakafa sei kati panhumbi zvekufa zvabasi nhumbi ndega yacheme murume semunhu akafigwa nomurume kota nemadhendi wakufanira kutoenda pamaketi wafanira kupfekawo zvakanaka vana semunyongo zvimwe vakawa moyo asi hai vachisiya mukara ndakaita seri kuti ndadii pamuchaona tomonyongo ari kwamamoyo ndo pamuchafera gara kundotemba nayezvo kuenda kupi handindi kwamamoyo handitorwe moyo namamoyo yapanomoyo munoinda yenyu tichagokuonai muripo wadosuka ndiro kusuka muchingota makuwa au makuwa kanosuka sasa kanosuka Robi natishigara zvi Robi unojaidza vana iwe unojaidza vana iwe mukanda muraira paino kwakati nyiro ndairaira wana nangonyarira zva undaraira wana nangonyarira zva ndaduraira mbwa yedu ndo asi wamugona wamugona ndo yachagadzai kugona chiko muchabasa rekurovera mwana makuru ndosvika zvamunongogona nematomonyongo munhu womurume makuhwa chete ndo amunokwanisa havana zvimwe zvamunofunga ofunga makuhwa chete tatikanganisira mwana uyo ari right imi ndimi munotorirwo mwana adoisviwa pano akavati hamuzivi musiyano wemakuhwa nechokwadi aiwa imi vatomonyongo somunhu womurume hamufani kunge muchitaura zvo zvakadaro kasaizvi mukureverera mwana kuti anoita zvemakuhwa aiwa mwana ari right because mimi maibhiyonzi makusingafani kunge makagara mufanira kunge muchisuka chero ndarina zvangu pano tati muudze vaya vamamoyo vapfeke zvinhu kwazvo vamamoyo ndichazovaudza asi kwete zvokuti vatomonyongo vanouya neshoko rokunyeya kunyaya kwekuti asekwe kwai havagoni kupfeka yohwe zvikazodai zvikazwa chete takagara pano amamoya pembuelesesi zvana zvavatomonyongo mora promi achida kuti zvicherera mukunyayewa uku ndanyaiwa nanisvi namama ndiudzai zvawadzikuru ndangazvikuti ndimakauraya murume ini ndiani anga achitaura izvozvo ndimama kwanzi ende munola vanhu izvo kwanzi ende muchipfeka mazigurubuti kwanzi vanga vachitaura nani kwanzi muchiba zvinhu zvevanhu inini ndinobai ende kwanzi munoroya ende muri mugwere hamugariki nemi vakazviona kuti kwazvinhu zvavanondiudza izvi kwanzi muchipfeka mazulukubo zvokwadi vana vadiki havanyepi ichi ndicho vanga vachinyepi vanga vainani vanga mama nababa handei prom nevamwe ndambokuudzai maswera sei naiva mamoyo hapana chakanaka chinosweresa chakanaka chamunosweresa ipapachi chakanaka chamunosweresa ipapachi nai maite monyongo tina ukama munondiziva murume watakauraya ndiwo akadira kudla murume wangu hanzi
Ndimakalipa neuru. Wakanyepera kunyarara chiti kusviba ngetsvimbo yenyanga. Makagarire. Makapiti chikoni. Vatamanyanga muna nzoko kanaka here. Davirai. Zokwadi munhu womurume unoita magwagwita somunhu kati unoda kurwa namapiti koti. Magwa makamuchita baba ngei munhu womurume. Makuwaye kutora nyaya zvakanaka. Hapana kana kuvara ikova. Makamuchiti kudini? Nani? Makamuchiti chii? Upi? Vana venyu ava vauya ndivo vabuya vakatanga. Ndozvandisinga. Aiwa. Neva mama. Gana machira gakukura. Chira gakukura. Ndira moyo yachipa ichipo. Zvamakuwa kunyeya iwe munhu nomunhurume kuita makuwa zvokwadi kuita kururi nyaya gumira papi kudini Asvinzako. kururi nyaya gumira papi rega vakurure mani hapana nefoni here unzafonditore video mani dzokai mani naisati yatsopera zvakanaka Ndambokuudzai.